Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Vanhu vochema vaideza kuti aiwa Tinashe Mugabe usaite greatman chi maDNA because chokwadi totiziva Misulu ndiye akadyarulalula mwana wake mwana ane mukadzi wa greatman. Saka ndonyaya iripo guys, vanhu vafungidzira zvisirizvo asi vamwe vachidedzera kuti aiwa Tinashe Mugabe anga achinomuitira kuti happy birthday. Asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munawe akati chirema chakadai so achigoni kukwira pamusoro pemukadzi. Vamwe vanhu vakati ityai Mwari mungataure zvinhu zvakadaro. Mumwe munhu akati munhu anotadza kuzvipfekedza mbatya anozogona sei kukwira pamusoro pemwana. Mumwe munhu akati aiwa pamwe greatman akataura naSulu wacho akati ndibetserewo kuti asi kuita mwana imi makumhanya bani musataure zvinhu zvamusingazivi. So ndonyaya yacho guys, handizivi kuti munoti kudi asi Tinashe audzwa zvikanzi nevanhu aiwa pane uyu siyana naye usamuite zvemaDNA test chokwadi tochiziva musamupe stress mukomana ane zvinhu zvinomunetsawo zvakawanda mukazomunza zvakadai so anogona kuzozviuraya. Saka dzikama Tinashe Mugabe usadaro. Asi vamwe vadedza kuti aiwa Tinashe Mugabe anga asina kuvinga kunoita greatman matest asi anga avinga kunomuita inonzi happy birthday. Vamwe vakati chingopedza nenyaya yazvo taneta musera tichingoda kuziva kuti mwana ndewani. Isusu tagara toziva kuti mwana ndewaSulu, greatman hapana hagoni kukwira pamusoro pemwana. Saka guys pamusoro pemukadzi. Saka handizivi kuti munoti kudi pane vanhu vasina moyo guys. Vanhu vangu vachidedzera vachinyora zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Musakanga kuti last time zvakambonzwarwa futi greatman akaita iya inonzi stress. Saka ndonyaya yacho zviyadzoka futi zvakare. Saka vanhu vangu vachidedzera kuti aiwa Tinashe Mugabe please pedza nezvenyaya yagreatman tibva tangoziva kuti mwana ndewani zvipere. Mumwe munhu anga achidedzera kuti takanzwa kuti mukadzi wani wagreatman ane imwe nhumbu. Saka chingopedza ungotiudza kuti vana ava ndevani. Asi Sulu akazviramba. Handizivi pamwe maybe tichanzwa naye Tinashe Mugabe kuti intentions ake anga ari A. Asi musakanganwa kuti obviously Sulu anzani greatman anga ine birthday. Saka it was all about kumuwishira birthday. Vamwe vanhu vadedza kuti aiwa imuwishire birthday inonakidza vangomutesta uteste nemukadzi wake. Hatidi vanhu vanoita chihure. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.